Aha. Asichiko naye ndodiko taseko tozosera vanava tozosera kana bodo handikundwi nemukwasha handivadzoseri hazviiti ndovabata chete ndopandovabata ndovagura musoro Avana simba nesu Avana simba kani mweya ya madzinza Mota yakafa kukweva menyu varume Mota yakafa kukweva menyu varume Singaitawo Mota yakafa kukweva Ai, hapa Yodatu wanja hapa zua Apa, kana voya ovarega vokubata zua Vochibata nini? Oya na vochimira up, panapa Ipapo? Boba noya omi panapa Improm na nev Famba mnandimira apo Iwacha varamazisa Right, kivura wise Yeah, ndopauri handiti. Ndopauri. Basket, ajaiko mwana wa Chefrosi wewe. Isiye masa kundisiye. Siye kuruta kuindaumba kwedu. Wakajaidwa. Wangu wako waendepi? Ngati wangu wako waendepi? Munondinetsera chi? Munondishungurudzira chi mimi? Munondishungurudzira chi? Munondishungurudzira chi? Munondino bakwenyu kupuka munondinetsera mimi. Bakwenyu vakandipa chi? Bakwenyu vakandipa chi? Bakwenyu nje kupi wako unoziva? Unoziva kupi wewe? Baba wako wakandipa chi wewe? Baba wako wakandipa chi wewe? Wakandipa chi chavakaunza? Kana katsi kana dhongi kana chi? Hausi kuenda lafu totambokurwa ndiudze kuenda nevamwe wako. Vaenda nebaka? Na apa. Manje nasi ndoda kukurova makajaizwa zvakaipa. Vamwe wako enda nekupi? Vaenda nekupa mwako. Vamwe wako enda nekupi? Vaenda nekupi? Nyara usachema nema. Vaenda nekupi vamwe wako? Iwe ndandiudza kuti vaenda nekupi? Usachema nema kapanapi? Nekupi? Sumuka. Ichi chimwe chacho. Jesus. Ichinakai. Vana vaChefrosi monditeiko mondilizandove nevana vaChefrosi munonditeiko wakomani. Ndodiko ndakapara ikwendi pasi panapa wakomana. Haiperi kumba kwenyu hamusi kuzoenda haiperi. Man bodo hamuendi bodo. Man Batap, ugara hapa, neva gara hapa. Iwe pro gara hapa. Uwe neva.
Sumuka. Ata. Kana vasvika musumudzira mashuwa. Handi. Chandoti vana vachavhurosi. Chichi. Unondisungirira pamutini ndiri mbudzi here nini? Ndiri nhongo here ndosungirwa pamuti so inini. Alright, chozvona chakangwara. Pandobata ndikugura musoro. Ndikugura musoro. Oh my god. Chichi ndakatadza ini pasi panapa. Chii? Ndakatadza chiiko inini? No man. Munonditeko vana vachavhuro tiko. Maira mazwana achavhuro. Mira, makachedzwa zvakashata. Vana vachavhuro, makachedzwa zvakaipa sei. Zvakashata. Ndakubata. Ndakubata. Pinzana. Ndori kwewe. Ndori kwewe. Ari kusimu. Ajeza zvakaipa sei. Yosa. Ndukuro vai. Chimwe chikuru chanjiri. Vana kumba kwenyu kwamunoenda nhasi ndakubata. Kumba kwenyu kupi kwamunoenda? Vajedzwa zvakaipa sei. Nhasi hapana kwamunoenda. Hapana kwamunoenda nhasi. Nenda kumba kwenyu kupi kwamunoenda? Kwewe. Gomonyangabi. Gomonyangabi. Wende mgomonyo. Gomonyo wende. Ndo husha. Baby zija. Rema gada. Mambo kurowa ya mama. Mira, wende. Pass it down. Down. Come on, you. No! Handiti hoda sadza rangu. Handihoda sadza kumba kwangu. Nhasi unodla mudondo. Kudi kwenye. Ana javuro zai bodo. Bodo. Ana javuro bodo. Bodo. Dzinzarakira kadi. Ndini sina dzinzari. Azvita avaenti. Bodo. Tinoda kuwazha then.
Todi problem jara yatirova. Dzokera kumba tinokumbira uregere. Ina ndidzokeri. Nezvatavaita. Hazvitomboiti. Kwewe tinauzivi ndiye kumba kwedu here? Handizivi. Ndakaguma kukuinda ndiri mwana anani. Indikuwazhara ave tinokumbira kuti tiregere. Ndingoendeye kwacho. Mweya madzinza kune umwe akafa asina murume, kune umwe akafa asina mukadzi, asi nhasi unoda kugara pandiri. Ini ndishaye mukadzi sezvakaita iye, iri mweya yamadzinza.